MP weopposition yaimotungamirwa navaadvocate Nelson Chamisa obuda pachena achisapota vaMnangagwa. Kusangana kwatinoita pano paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe. Zuva ranhasi tauya tikabata chiitiko chiri kuziviswa munyika yeZimbabwe nezvematongerwo enyika muZimbabwe. Pane kupisa kwemashoko mushure mekunge mumiriri weopposition rumbidza pachena mutungamiri wenyika vaMnangagwa. Nyaya iyi yamutsa hurukuro yakasiyana-siyana pakati pevanhu, vamwe vachitsigira zviri kuitika, vamwe vachiratidza kusagutsikana kwazvo. Zvino mumiririri wetriple C Honorable Susan Matsunga anomirira budiriro North akaita mashoko aya pachiitiko chemunharaunda chakaitwa musi wesvondo. Panguva yechiitiko ichi zvinonzi akaratidza kufara kwake nekuita rwiyo rwainzi Idi Chibaba, achiratidza kuonga kwake kuti zviri kuitwa nehurumende. Akataurawo achitenda mutungamiri wenyika pamwe nemupi wezano panyaya dzekudyarwa nekuvandudzwa Paul Tungwarara nekuda kwechirongwa chekupa mvura yakachena munharaunda yebudiriro. Mumashoko ake akati mvura iyi mvura upenyu, uye akaratidza kufara kwake nezvirongwa izvi achiti zvakabatsira zvikuru vagari vemunharaunda. Chiitiko ichi chave chekuzivisa chirongwa chekuborwa kwemabhoho, chinangwa chacho chiri kuvandudza kuwanikwa kwemvura yakachena pamwe nekusimudzira budiriro yenzvimbo. Zvisinei, mashoko aya akonzeresa kupesana kwepfungwa pakati pevanhu. Vamwe vari kuona sekunge pane kudyidzana kuri kusimukira pakati peopposition nehurumende panyaya dzebudiriro yenyika, asi vamwe vari kunzwa kuti izvi zvinorevei mune zvematongerwo enyika, zvikuru panyaya dziri kukurukurwa dzakaitwa sekuvandudzwa kwebumbiro remutemo. Pari zvino Honorable Matsunga havasati vabudisa tsananguro yakazara pamusoro pemashoko avo, ukuwo hurukuro ichiri kuenderera mberi munyika. Sezvazviri, nyaya iyi inoramba iri imwe yezviri kurukurwa zvikuru, ichiratidza kusiyana kwemaonero evanhu munyika. So tiri kuona kuti nhau iyi mukutaurwa kwayo Honorable Matsunga ndove vamwe vaimira kuopposition yavaNelson Chamisa. Veruzhinji vanoziva mufananidzo wavo wakambotenderedzwa vachisumuka vachipopota mushure mekunge vakanganiswa nemapurisa eZimbabwe Republic Police, ende vaive ari munhu anga akamira neopposition yavaNelson Chamisa. Asi tiri kuona kuti vato kubato reZANU-PF vaipembera zvibhorani zviri kutaurwa neveruzhinji kuti nyika ichatanga kuwana kuzvitonga kuzere 1980. Munyika yeZimbabwe mainga musina zvibhorani, mvura dzaibuda pamatepi, kuzhinji kwakasiyana-siyana vanhu vaiwana zvinhu zvakakwana pasina chinhu chaiparadza. Asi ZANU-PF nezvigananda zviri kuuya zvichipembereresa vanhu zvibhorani, ivo vachitora mamillions emari. Ndidzo news dzatauya tikabata, ndidzo nhau dzatauya tikabata pano paHarare Networks patinouya nenhau dzinenge dzichiitika.